pachitiko ichi parombodiwa muridzi wekapaki nemagadhi anga aripo pajuti. Kana ari munhu anenge angozviitawo zvake nekutsvaga mari, aiwa matsvagiro ake iwayo, nokuti dai Mwari vari sei vamutora vana vasati vachengetwa. Munhu uyu anogona kunge auraya vana ava munhu wemabhizinesi. Mota mawanikwa muine mwana, mota iri apa pegirini. Nezuro dzakasechwa mota idzodzo makawanikwa musina vana. Pazofamba shoko rekuti pauri paitwa door to door mudzimba, ndo pazowanikwa nhasi vana vaiswa mudzimota umu. Polisi ngaichito action. Tanetsa please. Ngavasaende kunomhanyisana nevanhu vari kuzvitsvagira chouviri, ngavabate macriminals aya. Yes, atichisangana zvakare muri yeZimbabwe paHot Zim tenzi apo patinokupai nyaya dzinenge dzichipisa all around Zimbabwe naika. Ndofunga munorangarira pane video ratakaburitsa nezuro rairatidza kuti kune vana vakashaika kuKuwadzana Extension naika. Saka tichiuya makuseni tainterviewa zvakare vehukama malocal residents vakataurawo kuti no vana vari kutsvagwa. But tichidzokera kuofisi zvakare tabva tafonerwa kunzi vana vawanikwa vari mumota, ndokubva tadzoka tichimhanya zvakare. Zvinhu zvinorwadza muri yeZimbabwe. Saka ngatinzwei malocal residents nevehukama vachitaura pachitiko chinorwadza ichi. Ndati mwana wamai kutaura chokwadi, Benzi, Volvo, BMW ukaipaka apa handiti yasvika ichifamba yafa. Ndikaipaka apa ndikailoka inini mota inokuenda 3 years 4 years handiti kuti anlokeke motikari iyo inoda chi makizi nyangobhatira rakapera kutaurawo pakuziya kwemota nemota dzatimbofambawo nadzo handiti pachitiko ichi mwana wamai initori mwe mubereki ini ndogara nemwana wangu titu handiti amai vake vakasheka ne 8 months izvi zvimwe nawo yakaenda kuchikoro ndo vamwe vana vanobiwa ivava. Asi pachokwadi chaipo mota idzi haivhurike pasina makinyi. Saka pachitiko ichi parombodiwa muridzi wekapaki nemagadhi anga aripo pajuti. Ndinoitwa Gwanzura kana kuti Manhamba, ndoranyanyonziva naro, asi ndabatikanawo semubereki ndinotoriwo nevanawo. Ndichinzwawo maitikiro akaita nyaya iwo zvakatondikatyamadzawo nemapureya aitwa nevanhu zvakatondikatyamadzawo kuti zveshuwa kana kuti kwekunzi vana vanga vachitamba pakapaki vozowanikwa nhasi zuva retatu vari mubhuti reBenzi umu. Asi neeji nevana ava kuti vangakwanise kuti vanganzi vavhure bhuti iri, kana ari munhu anenge angozviitawo zvake nekutsvaga mari, aiwa matsvagiro ake iwayo, nokuti dai Mwari vari sei vamutora vana vasati vachengetwa. Adai anga angozikanwa. Ende semaonero atinoita munhu haasitomboriwe kure aitoona zvese zvaitoitika. Maonero angu eni kuti vanhu vari kunamata vari kuita sei, vazonzi hanzi hatiitai zvokuti tiseche door to door vanhu vozowanikwa nhasi pakapaki apa pana gadhi handiti. Asi chimwe chikumbiro chakaita ndechekuti dai hurumende yakwanisa kuti vane dzimotikari dzavo dzinenge dzafa dzisakwanisa kugadzira ngavabvise vanopaka padzimba dzavo pakapaki posara pane murika dzinofamba zvokuti kana munhu akauya akada kukandanwa pasina motikari kuti vana pamwe vanenge kugona vakatokandwa after maprayers vatoona kuti nyaya zotaurwa yedoor to door zvinogona kuita sei kundichaira.
ende munhu anenge azviita anongotoratidza kuti asi wekure aitoona zvese zvaiita sei zvaiitika, chunzwa kurwadziwa. Saka azouya nepfungwa yekuti ngatimbosechai mumota ndiani? Ipapo ndazongosvikawo hangu ndatozongonzwa kunzi vanhu vaitoita sei vatoungana, vana vaitoita sei vawanikwa. Pane vatanga kusvikawo ndovaona zviita sei chiitika. Okay, toda kuziva kuti car park iyi gadhi anowanika zvese mausiku nemasikati? Gadhi anowanikwa usiku, asi masikati chaiwo irodhi inodarika nevanhu apapera na 2 minutes pasina munhu adarika. Pane matakishop aripo zvoti vanhu vese vanenge vachiona zvinenge zvichiitika. Dzimba dzatakakomberedza nadzo dzakagara pamvuri vanenge vachiona zvichiitika. Saka nguva iyoyoka munhu hapana pangambotora vana vese 3 uvatakura 1 achinokanda udzokera achinokanda. Nembada kutarisaka imwe motikari iri panext pacho apapo inotori nedhasi rona yanyorwa ichibatwa, asi iyo ine vana avava taridza kuti munhu akangobata akangovhura akangoisa vana kana mambozvitarisawo. Inini ndinonzi Lydia Nyaunji. Pavana vashayikwa ava vana vanasawira vangu ndinotengeserawo kobra muno muhebheti Chitepo. Saka panguva yakashayikwa vana ava inini ndakarwadziwa zvakanyanya, ndikati asi zvinhu zviri kuitika muhebheti Chitepo munomu zvakuzonyanya kutirwadza, nekuti dambudziko iri revana iri ndakarwadziwa naro zvekuti kana munamato wanao ndichingonamata ndichiti asi vana ava munhu uyu anogona kunge auraya vana ava munhu wemabhizinesi, asi munhu uyu ari kuratidza kuti ari padhuze, ane zvaari kuda kuti zvaanga achida kuita pavana ivava. Saka panguva yandazvinzwa kuti vana ava wazowanikwa vakafa ndarwadziwa zvakanyanyisa, nekuti anasawira vangu ava mwana wachona mumwe mukomana mukuru uyu anototi kana ndichipfuura aitodedzerawo kuti kobra achinditeedzera, asi ndarwadziwa nechiitiko chaitika ichi. Asi vanhu vekapakava ndo vandiri kunyanya kuti zvinhu izvi munhu uyu ari padhuze muhebheti Chitepo munomu. Dai taiva nemasoja chaiwo anogona kutsvita, munhu uyu ari padhuze anogona kuwanikwa. Ndoitwa gogo mupofu. Chekutanga ndoda kutenda vamatambo andivazive vakaisa mugrupu kuti vabereki ngatiitei door to door tichisecha dzimba. Vanhu vakanzwa nekuita, vakasimuka vese vamakanselas ari muno, vana Adonis, hongu nyange vasiri vebandiko randinorarama ndiri, asi ndinoda kukutendai varume nokuti maita kuti vana ava vawanikwe. Ndonzi Juliet Muchena. Chiiteko ichi chatirwadza zvakanyanyisa. Panguva yatanga tichinamata kumasowe tanzwa mhere kuchema, sezvo takaudzwa kuti kune vana vashayikwa tavanokurohwa nehana tibva tabvara masowe. Nabva tauya kuno tabva tauya kuzobata maoko, tasvika tikarwadziwa zvakanyanyisa nokuti hatina kumbotarisira kuti vana ava vachawanikwa vakafa. Tatichitarisirawo kuti vana ava mumwe musi panogona kungodare pane hama yacho imwe yangotorawo ikati nozodzosera vana kunana mai vavo, asi tarwadziwa nokuti vana ava vatozonzi vawanikwa vakafa, zvichitarisana nezera revana vadiki, nokuti kuti titi pane mwana angakwanisa kusumudza bhutu pamazera iwaya achitora mwana umwe achizoona kupinza umwe kuti zvinzi vatora zviya zvavanoti kusafoketa. Aiwa, inini ndinozviramba, ndinototi pane munhu akaita husvinyu hushereketwa hunorwadza kana ani nani, noti sisi tine madzimbuya tinotorwadziwa kuti dai tazova nevazukuru ivava vazova nokutichengetawo nokutionawo. Zvino kana vana vakadai vakudimurirwa upenyu hwavo tinorwadziwa kusvika pakupedzisira. Ndarwadziwa, ndabayiwa, asi ndinongoti zvangu kune mhuri yarasikirwa nevana ava. Mwari ndiye munyaradzi, ndiye anokwanisa kuvanyaradza nokuti sahatibvoni. Tatenda zvangu. Zvinorwadza chokwadi. Saka tinoziya vemabhizinisi tisingatenderere ndo vane tsika yakadai zvichibatana nevanoita zvemushonga tichirevaidzo n'anga. Yambiro yamunoda kuvapa ndeipi? Yambiro yandinoda kupa kune vanhu vanoita zvemabhizinisi nevanhu vanoita zveun'anga kuti kutonga ndekwaMwari ende hapana chisingazofa chakaonekwa rina manyanga hariputirwe. Izvozvi kutaura kuno kuti unoisa munamato yekuti vana vakabata vana ava nokuvauraya vana ava vakwanise kubatwa vagare mujere kweupenyu hwavo hwose.
nokuti mhuri dzavo dzavanga vachazodawo kuti vave nadzo havachakwanisa kuburikidza nekutorwa nenzira isina kunaka inova ndo yatirwadza zvokurwadza zviye. Unotora mwana mudiki akadai ane napkin ane pamba uchiti mwana yeye kuti uzopfuma kupfuma hama dzangu hama maoko. Munhu unofanira kushanda nemaoko ako. Zita rekuberekwa ndinonzi Takudzwa Matenga. Ndiri mugari wemuno muKuwadzana Extension. Chiitiko ichi chatisiya tisina takaoma mate mukanwa ende chatikatyamadza chaizvo nenhau yekuti vana vatatu kungonzi vafa kuti vange paurayiwa huku kana kuurayiwa masvosve. Chiitiko ichocho chandikatyamadza. Kana munhu wese anga ari panapa kana neari panapa nevamwe vari mudzimba havana chekutaura nekuti iye muridzi aita zvinhu izvi kaizvi. Handione kunge ane mwoyo ende handione kunge munhu ari nomawo. Ende mumota mawanikwa muine mwana, mota iri apa yegreen ni mawanikwa muine vana nezuro dzakasechwa mota idzodzo but dzasechwa makawanikwa musina vana. Pazofamba shoko rekuti pauri paitwa door to door mudzimba ndopazowanikwa nhasi vana vaiswa mudzimota umu. Zvekuti chiitiko ichi kaichi taakutosvika dai vemutemo kana polisi yekuwadzana 2 yaita chaizvo nekuti apa hapana chiri kuitwa pabhesi apa panenge pakavharwa. Saka dai paitwa chaizvo nekuti kutuma kana vana kumashops taakutosvika kutuma vana vedu kumashops. Kana isusu vanhu vakuru chaivo unogona kungotorwa. Saka taakukumbira kuti vakuru kumusoro ikoko vatiitire zvinhu zvipenyu chaizvo zvinoita kuti zvinhu zvifambe. Saka takatarisa kufungo kwenyu tingati vana vakapinda here mubhutu muvega? Vana havana kupinda mubhutu sematauriro andaita kuti nezuro mapurisa akasecha mudzimota idzodzidzi dzese kusanganisira neyegreen yoyi vana havana kuonekwa. Saka vana vozongodhisapiya here? Saka vanhu vese vai vasingaone here vakatarisa? Vana vanga vari padhuze pazotaurwa nyaya yekunzi vana vada kusechwa mudzimba. Nhasi ndo pazowanikwa vana vamumota yegreen vakakandwa. Wozvichirezvo kuti munhu atozoisa vana ava manheru usiku hwanhasi. Ende atori munhu wekuziva, haangambova munhu wekure munhu iyeye. Zvinorwadza chokwadi. So mukutarisa vatauriri vanga varipo, vana ava havana here kana kuchekwa mapatsi zvatinosimbonzwa zvitaurwa kunzi anga akabviswa kana maziso kana chingava chii? Mapatsi vana havana kuchekwa, asi vari kuratidza kuti vana vakarohwa zvakaipisisa. Vana vakaratidza kuti vakarohwa zvakaipisisa. Vamwe vakaratidza kuti vane mablisters ekutsva, vamwe vakaratidza kuti vane zvimwe, but vana kurohwa kubviswa mapatsi hapana, mapatsi abviswa, but vakaratidza kuti vakarohwa chaizvo. Chenjedzo yandoda kupa ana amai ndeyekuti pane vana ndo pamuri. Kuonesesai vana, mutarisise vana nekuti zvinorwadza kuti wambomuzvara ari mwana mupenyu ozongodisappear just like that. Saka munhu wese iwe neni tine basa rekuti tione mwana uchi panzvimbo paari pari right here nekubvunza munhu. Ukaona munhu usinganzwisi kuti mira ipo, izvi zvakanaka here izvi zvamuri kuita? Kana kuti vana muri kuenda navo kupi vana? Ndo maonero angu. Ndarwadziwa zvikuru. Ndiri mugrupu remusha weHebedishitepo muno muKuwadzana Extension. Saka ndaona pagrupu pachipakutaurwa kunzi vana vaivawanikwa. Ndarwadziwa zvikuru. Kurwadziwa kwokuti shuwa anga vari munhu akazviita here kana kuti vana vakangopinda vakazvivharira vakasafoketa imomo. Asi nekutsvagwa kwakaitwa kubva swera zuro vana havangadai vakawanikwa, nokuti mabhutu acho ari kunzi vana vawanikwa vari imomo kuri kuratidza kuti akavhurwa ese semataurirwo azviri kuita. Chimwe chiri chichemo chiripo ndechekuti mapurisa tikanzwa kunzi pane munhu ashayikwa, tarirai zera remunhu ashayikwa. Kana ari munhu akaita seni unofungira kuti ndingadai ndiri kumafaro kana kuti ndichazowanika hangu nerimwe zuva after 24 hours vakutsvaga. Asi kana ari mwana muduku ane makore 2, 3, hama dzadiwa ngatimhanyei titsvake vana vakashayikwa kwe3 hours dzakanyanyisa mwana muduku. Mapurisa kana vachinge vaudzwa nyaya idzodzo ngavamhanye nguva iyoyo tivabatsirane navabereki totenderera tose tichiona kuti vana vedu vari kupi. Zvinorwadza chokwadi. So takatarisa pakaitwa police report vakapuwa here 24 hours idzi? Mataurirwo akaita kuti vanhu vakanoripota
vakanoripota kuti pavana vashaikwa zvikanzi izvo panoda 24 hours kuti vanhu tiitese tione kuti vana zveshuwa vashaikwa here. Ndopaipa ndiri kuti ari munhu mukuru zvakanaka, asi kwete mwana muduku ane makore 3 kana 2 zvakaoma. Zvokuti tiri kurwadziwa nechiitiko ichochi munharaunda yedu yekuwadzana extension, tarwadziwa zvikuru. Zvinorwadza chokwadi. So yambiro yamuda kupawo, tinoziva munhu ari kutozviita akatoteerera. Fungidziro tingati since vauraya vanawo chingava chii chaitika? Mazuva ano aya vanhu vari kuda mari. Pamwe munhu anouraya munhu nokuda kuita marituals. Zvinhu zvinorwadza kuti zviitike munzvimbo. Vanhu vakadai ava kana vawanikwa ngaabatwe kana kufira mujere chaimo nokuti arwadzisa. Tarirai musha vana 2 here vafa, vana vaduku munext door mumwe wacho wafa. Chimiro ichochi hachibve pameso kana mupfungwa dzamai ava nababa nemhuri idzodzo. Nesiwo wacho takatenderedza, takutotya kuti vana vedu pakufamba havana kuchengetedzwa. Inini kutaura chokwadi ndarwadziwa. Ndiri amaiwo pandiri panapa, mwana wangu inini atori negore ne6 akangodawo kuenzana nemwana awanikwa ari mubhuti. Kutaura chokwadi zvinhu zvaitika izvi zvinorwadza, zvinobata moyo. Ndatongouyawo kuno kundina mama vangu vatonditi handei tinomirawo nevamwe. Chinorwadza ndechekuti polisi yacho kuseni yatombouya, asi havana kuwana mukana wekuti vaseche, nekuti muonero wandazviita nini vana vanenge vauya vakadhampwa usiku. Hapana anokwanisa kuona zverima kuti zvinhu zvinenge zvichiitika, asi havana kana kutora nguva yavo kuti vauye kuzotarisawo kungotsvagawo kuti pamwe pangangoitikawo mapossibilities. Havana kana kuwana mukana iwowo. Zvinhu zvinorwadza, handidi kunyepa. Mwana watakwanisa kuona pavhurwa bhuti anga akaita zvekukomba mamusana, ndiye anga akatarisa kune vanhu. Maziso ake anga akaita kubuda kunze, akazvimba kumeso. Vamwe vanga vakaita zvekuradzikwa vakatandarika vari 2, vanga vasiri kuoneka kuti vakarara sei, asi 1 ndiyo ataona muraro wanga akaita. Kana even appearance yake ari kuratidza kuti ane zvaaidirwa mwana iyeye. Mwana appearance yake anga akatsva, kuita kunge munhu anga achipiswa nemoto kana kuti pane mvura, akutonge munhu adirwa mvura inopisa. Ndozvanhu zvakaita mwana, nekuti masaka anga akabuda kunze, hatingati appearance yanga akaita munhu asafoketa. Vana neeji dzavo havangawani simba rekuvhura motikari kuti vapinde mubhuti. Bhuti rachona paratovhurwa nevakuru, hanzi ratonetsa kuvhura pane vavhura vacho. Isusu tazovhurirwa nevanga kuzoti rambovhurwa sei. Saka haungati mwana anganzi apinda ega mubhuti momo, kunyepa chaiko. Vana vavaita zvekugadzikwa. Muraro wavanga akaita ngo chinyatsoratidza kuti vana vavaita zvekurariswa, havana kungonzi vana vapinda vega, munhu asafoketa anooneka. Mashoko angu inini ekupedzisira ndeyekuti tinokumbirisawo kuti polisi yanyanyokotsira. Vanomhanyisa vanhu mutauni umo, vane mushikashika, vari kutengesa mutauni madomasi, but vasingagone kuti vamire nesu panguva yakadai so. Polisi please yanyanyokotsira zvanyanya. Tikaramba takanyarara sevanhu izvozvi muno mugari mehebhe chitepo hamuchatogarike, makutotyisa. Nekuti vana vacharamba vachibiwa. Haisi first incident iyo iyi, zvicharamba zvichingoitika. But zvanyanya, polisi ngaichito action. Tanetsa please. Ngavasaende kunomhanyisana nevanhu vari kuzvitsvagira chouviri, ngavabate macriminals aya. Zvinorwadza. Munhu kana usina kubereka, kana zvisina kuitika kumba kwako haurwadziwe, asi kana zvakaitika kumba kwako unonzwa chidokwa kuti zvinorwadza izvi. Ndinotiwo kuna vana veZimbabwe tinokumbira kune vanokwanisa vauye tiite kana demonstration. Zvanyanya mangwana tinotokumbira kana pane vanokwanisa kutibatsira paitwe demo. Tinoda justice kuvana ava, justice ndo yatiri kukumbira. Ngavaone kuti vana ava chii chakaita kuti vazowanikwa vari mubhuti. Ende hamutauri kuti vana vashuwa mwana ane gore ne10, motaura kuti anotsvagwa after 24 hours. Asi mwana ane 15 years anonzi anze atizira kana kuti ane kwaaenda. Mutemo ngauchinje. Kuministry ikoko ngavatichinjirwa mutemo, tapota.
chiitiko ichi chabata zvakanyanya moyo wangu. Vana ava vaitamba nemwana wangu, akabuda hake anogara kumusha zvaizvozvi, saka ndarwadziwa kuti ndandifunga kuti saka mwana wangu aigona kunge aripo. Ndichizokumbirawo zvakanyanyisisa mota dzadzo dzakagara mumakapaki dzisingashandi ngadzinoraswe kana muridzi wemota achiziva kuti mota yake haichashandi. Kubva musi weWednesday patakashaya mwana, mukapaki umu makasechwa, vakadzoka futi rwepiri mukasechwa mukapaki including benzi yawanikwa ine mwana ine vana yakasechwa, but to our surprises kuti ndo mabuda vana. Zvinorwadza. Saka zviri kuratidza tingati vana vakapinda vega here kana kuti pana akatovaisa mubhuti imomo? Inini kuona kwangu vana ava vakaiswa mubhuti. Hapana kupinda kwaita mwana ane 1 year 10 months 3 years mubhuti vega, nemota iyoyi imanetsera ainoita. Vana ava vakandwa mumota umu, vaona kuti vanhu vamira kuti titsvage vana. Isusu hatisisiri safe muno muHebet. Takukumbira vana mai vane vana, mwana akabuda panze, make sure uri kuziva kuti ari kutambira apa. Ende vana takutongodya, ngavatongogari vari patiri. Hatichatofaniri kuenda kure nevana. Mwana akangoita 3 minutes uri kure naye, ona kuti mwana wako ari papi. Vanhu tochirega kutosiyirana vana because chiitiko chakadai chikaitika, wandisiyira mwana wako, munhu anotadza kuzvinzwisisa. Munhu ngatichiedze kuti mumwe nemumwe achengete mwana wake. Inini chikumbiro changu kupolisi, vana I think kuti vari pasi below 16 vese 24 hours dzakati wandira. Ngaitwe emergency search kuvana, kungonzwanzika mwana ane 2 years ashayikwa, mwana ari grade 2 ashayikwa. Polisi ngaive ichingwara-ngwarawo, kwete kuti vangwarire zvinhu zvisina basa. Ngatingwarirei vana vakatikoshera, vanhu vaMwari, vana vakatikoshera zvekuti. Saka vakangotiwo panonzi pashayikwa mwana, polisi ngaibva yamhanya ichibloka road, vachiuyawo, kwete kuti seipapapa hatizivi kuti vakazouya after 2 days, after some time kutoti tatati 24 hours. Vana ava 1 year 8 months, hazvina kutibata zvakanaka isu vagari vekuno, even semubereki hazvina kutibata zvakanaka kuti polisi inotaura kuti 24 hours. Mutemo iwowo wakaiswawo nenyika, asi tinokumbira uchinjwe pane izvozvo. Ini ndoitwa mai Mushore. Chiitiko ichi chandibata, ndabatikana zvikuru nekuda kwekuti ndine mwana muzera iwoyo. Saka zvinhu zvandibata, ndatora vana ava ndikavaona vari vana vangu. Zvinhu zvandibata kusvika pekupedzisira. Vana ava havana kupinda vega mubhuti. Nekuda kwekuti pachibuda vana, mwana atanga kubuda ndamuona. Mwana maoko ake ane tambo, akasungwa. Mwana anga akarohwa musana. Vana vakambunyikidzwa, vana vakarwadziswa. Vana havana kupinda vega mubhuti. Ende pazera revana ivavo vari 3, hapana 1 anogona kuvhura bhuti remota. Ini chikumbiro changu ndechekuti munhu uyu kana akanzi abatwa kana nemhuri yake, ngavabve vese zvavo munharaunda munomu, iye wacho atwe zvinorwadza, mhuri yake yacho ngaibve muno. Kana vaine musha ngaubva waputswa, kutopwanywa chaiko, vaende hameno kwavachanoraramira, nekuti chiitiko ichi chiitiko chinorwadza, nekuti iwewe unouraya mwana wemumwe munhu, iwe une vako. Kuuraya vako kana iwe une zvinhu zvauda kuita zvokuti zvikupundutse, uraya vako kove vamwe. Munhu iye akabatwa kana zvichibvira, haiwa, nemhuri yake ngavabviswe munomu, iye oitwa zvaachaitwa, asi nemhuri yake yese ngaibve yabva munomu. Ini ndinoda kungoti kune vese vane vana, chatova chikumbiro hama dzangu, zvinonzi mugono wepwere ndiye asinayo, asi apa takuchitokumbira vabereki kuti vanaka ngatichiisei ziso rakatonyanya pavana nekuda kwechiitiko chaitika ichi. Kana zvichikwanisika pakati pewiki apa, kana uchiziva kuti haukwanise kuwana nguva nemwana, endesa kucreche odzoka na4. Kana adzoka na4 kubva na4 pane nguva diki yekuti tisvike pakurara tonyatsotarisa vana. Ndanga ndichiona hangu ndiri kure paburiswa vana. Pamwe pacho ndanga ndichitoona umwani nganga achiyerera ropa. Wanenge wanga wakasvuka kumeso. Ndandiri kure handizive kuti zvakanyatsomira sei, asi tarwadziwa. Kunyanya inini ndanyanya kurwadziwa. Takagara makore muno extension nemuHebet, hatisati tambonzwa chiitiko chakadai. Takayarutsa vana vatokura, hatisati tambonzwa chiitiko chakadai. Izvi zvatirwadza.
tongochema kuna Mwari kuti Mwari vatibatsire tikwanise kuchengeta mhuri vechidiki vane mhuri diki dziri kuyaruka. Mwari vavhumbamiro mhuri dzevana vadiki vari kuberekwa mukore unoyu nekuti chiitiko ichi chandibata. Haikoko ndiko kuona kwangu nekuti vana ava hapana anokwanisa kuvhura bhuti vese vari vatatu. Tongoyambira kuna mai vechidiki mugoni wepwere ndiye asina. Asi ko zvino ngatiti pauri ndo pane mwana wako nekuti uziye kuti Satani anobuda nepapi. Kana kuperekedza kuchikoro chaiko hapana chaunobva. Ukasimba uchiperekedza mwana wako mudiki kuchikoro, ukasimba uchiona kuti vana wako vari kutambira papi. Mugoni wepwere ndiye asina. Asi ngatichengetedzei vana. Ngatisaite 2 minutes mwana achitamba panze usingaone kuti anani. Ndinongovapa yambira hangu yekuti vavengi avakava isusu takakura kudhara. Chero kumusha kwedu vanhu vaipondwa, asi bhizinesi raiponderwa munhu iyeye hapana kwaraienda, raibva rabhuroka. Saka vari kupedza nguva yavo vachirwadzisa mweya yevamwe vanhu. Hapana kwazvinoenda mabhizinesi emarituals. Kutaura chokwadi pamberi paMwari, vari kuurayira vana vevanhu mahara. Hapana mari yavanoita, vanoita nguva diki diki asi inoparara. Zvinhu zvaitika izvi zvinotyisa kwazvo, zvinorwadza. Vana vangu vari mubhutu, bhutu harivhuriki, vana vakatoitwa zvokukandwa. Zvinhu zvinorwadza. Saka zvatingatoudza mhuri yeZimbabwe ndezvekuti munhu ngaashande, uye polisi ngaitibatsirewo zvinhu zvefasta, ngaikurumidze kunge yatibatsirawo pamasituations akadai so. Vanhu vari kutsvaga mari dzavo mutauni ngavasavamhanyise. Mumastreets umu ndo mune hora dzese, ndo mune vanhu vemadrugs, ndo mune macriminals. Ngavauye imomo vatibatsire totenda. Maswera sei kumhuri yeZimbabwe. Ndonzi babata kudzwa ndogara muno muKuwadzana Extension. Rondedzera henyu zvaitika zvese kuti zvinhu zvanyatsofamba sei muchiona vana vachiburiswa mubhuti. Inini unfortunately ndasvika vana vazvo vaburiswa mubhuti. Ndangozvinzwawo ndichibva kumba kwedu kunzi pane vana vaburiswa mubhuti. Asi semaonero angu zvangu pane vagari vemunharaunda muno vatora vana ava vachiita utsinye hwakadai. Saka ndangokumbirawo kumapurisa kuti pachaitwa mainvestigationswo, pachaitwa kutsvagiridzwa nyaya iyoyo, vanhu vacho vakabatwa vapiwawo murango wakaoma, nekuti zvinhu zvinorwadza. Sesina ana baba taradzwa singaite. Ndinoona kunge vanhu vanoita zvemabhizinesi vakuda kutsvaga kupfuma nenyaya dzeropa revanhu. Ndo maonero andinoita zvangu. Zvinorwadza baba, tinotenda nemashoko enyu. Ndotenda chaizvo. Saka ndangokumbira kumapurisa kuti pachaitwa mainvestigations, tsvagiridzo dzingoitwa chaizvo, vachabatwawo nemhosva vapiwawo murango yakaoma. Ndangokumbira kumapurisa nekuti zvinhu zvisangoramba zvichizokorodzeka, nekuti zvanyanya munyika ino kushayikwa kwevanhu.
Mushure meongororo netsvakiridzo taona kuti vana ava nemakore avo havangambokwanisa kuvhura bhuti remota, of which kana tichitarisa mota dzakaita seBMW, Benz, Mercedes Benz dzinenge dzakatoloka, nyangwe yakafa kudaro inotoda makisi kuti ivhure. Saka vatauriri nemalocal resident vari kufungidzira kuti no, inogona iri foul play yaitika. Toda kuti muuye mucomment section mupo pfungwa dzenyu kuti zviitiko zvakadai taona zvikuru kuti zviri kuitika munzvimbo dzese dzeZimbabwe, vana vari kubiwa, vamwe vachizoona vaurayiwa seizvozvizvi. Aiwa, uye mucomment section mutaurawo pfungwa dzenyu, but please don't forget to like, share and subscribe to Hot Zim Trends so that whenever we post latest news, automatically we'll be updated. We love you so much. See you next time.